Ela utekayo bandati ngenda PaNyaradzo bandi patendurazi banda bata tendurazi yakani paswa tindi tereko sho vakati PaNyaradzo kwaboda PaNyaradzo mamuri tuwanga tanga urareleko sekiti bai samu madzoka PaNyaradzo mairarira kuti sai mbapati sekwe kuteni yake mangoito magaga kamuchenga hata itoiti muda kubvunze nemu pamaita izvi maizive mama tomurume nemukadzi makaenda kunoteswa mamaona mese muri right mamati ngatitezve ko mamwe mapatina sei ava nevamo amuna kufunga iwaona mukadzi here munaye ari muno ngawe These and more stories. Tune into Zim News TV with Robert Tafumani.